Right, kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media pamwe chete nepaSaint TV ndichifamba naNational Angle sekuru wenyika. Sekuru. Zviri sei ngoma menas. Bozve. Mazuva ano muri kutsvukira chii? Kugeza zvakwana. Aiwa tinotenda. Baba Chirenje maswera sei? Taswera baba vangu maswera sei? Taswera zvakanaka. Tinotenda nokudzoka kwamaita. Tinotenda. Kotondiko. Aiwa muri sei? Aiwa hapana njokuzviita. Ihondo. Ndimi varidzi vevazukuru. Aiwa tinotenda. Ndichitoti muri sei kwese kwamuri amuri yeZimbabwe achida kutendai nesupport yamuri kuramba muchitipa kutiona tichisekerera kudai zvika mazino ese ari panze kudai chikonzero ndimi muri kuita kuti zvinge zvinodaro. Chandakuda kutanga nekukukurudzira ndechekuti kana usati wasubscribe paChibanda Media nepaSaint TV, no, this is Ndoma channel ekutanga kusubscribe. So subscribe, turn on your notification bell so that every time upon upload my video you'll be notified. Also don't forget to follow all our social media handles, Uncle Saint TV ne Chibanda Media. So iyo zvinotagara zvakare dare redu mazuva ano rungofamba takadaiwo. Why nyaya inosimba kana vanhu vakaita vaviri, inosimbisisa kana vanhu vakaita vatatu. Saka tati tigare panapa tichikuzivisai nezuro takaita dambudziko Chibanda rekumboti WhatsApp group redu rakambovharwa. Ngatsanangura chii changa chiitika. Handinzwisise. Pandofungidzira kuti maybe nekuda kwokuti vanhu vaiedwa mugroup instead yekuti vaite sei vasenderwe link vachijoina. Saka hameno zvakava zvangoitika ipapa but takabva tangonyorera vanhu kuWhatsApp ipapo vaita sei vari dzosa beki roba radzoka beki ndizvozvo. Sapane WhatsApp group riripo ratichati panopera video pega pega toisa link kupasi. Tichizviitirei tinoda kuti munge muri munoziva zvinenge zvichiitika during the day. Pane madonations ari kuuya akatarisana naBaba Chirenje. So madonations iwawo zvakangonaka kuti wapedza wobva wazisa mugroup kuti inini ndadi ndaita pamwe nokumirira uchiona kuti aiwa tapa mari zvichidaro. Baba Chirenje muri kuona basa riri kubatwa nehama dzenyu pazuva ranhasi. Mari iri kunzi yasvika mari? Maonero atiri kuita pamaplatforms aya tiri kuona kuti mari yese yakabatanidzwa yese yasvika ku 4,300. Alright. Nemasensi pamusoro. Aiwa ine mhuru dzayo. Ine mhuru dzayo pamusoro. Nekuti mhou inowanzofamba nemhuru dzayo. Mhou inofamba nemhuru yayo. Ndokuti dzikanonzi mhou. Apa sati ane 48 hours ka? Atisati tapinda. Nguva ine yataita video. Aiwa atisati. Pamwe 48 hours dzichazokwana nguva yachaita sei tiuploada video. But panguva yataita video rinoera atisati ane 48 hours. But tatova ne over 4,300. Kuroti kugona. Kugona. Aiwa vanoda maoko. Aiwa muri kutadza kana pane vamwe vasenda $1. Pane vamwe vasenda $2. $3. Zvikwira zvidaro. Kusvikawo kuvasendawo ma100. Pane mumwe asenda 50 cents. Under record. Pane asenda 50 cents. Aiyo ava vanhu ngativaomberere maoko. Ndizvozvo. Vese. Munhu wese ava taomberera vadi vabvisa sofa. Takuda kuchiomberera vachadi vachabvisa in advance. Vachabvisa ndo vakawanda pane vakabvisa. Nokuti ukatarisa mapindiro ari kuita vanhu pagroup aiwa hazvinoshamisa uizve zvakatikoshera. Aiwa in less than 48 hours takwanisa kuraiza over 4,000. Aiwa makatikoshera. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. Tinotenda nekuda kwebasa ramuri kubata less than 48 hours. Zvaitika izvo. Saka Chibanda iwe ndio unoshanda nemhuri yeZimbabwe. Wajaira kushanda nevanhu vakawanda. Sekuona kwako kusvika musi wa30 tineta ane mari. I want to bet with you papa. Plus 30k.
kusvika musi wa 30,000 plus 30k. Aiwa uri kurasika. Aiwa ngataure manhingari chaiwo Ariyo. 15 plus 15k plus 15,000 kusvika musi wa 30 because nhasi date ndiani 30 uno no 15 nhasi 23 saka kana taita 15 ndona usvika kana tati less than 48 hours taita 4.3 zvoreva kuti mune 48 hours tinoita imwe 4.3 mune imwe 4.3 saka tinofanira kusvika pa 25,000 sezvo mwedzi wakunopera ka vari pamwe wasati vaita sei vasati vadonata kana doko kuti wasati watambira wangomira kuti mwedzi wese upera ubva waita sei ubva wangodonata. Aiwa tinosvika. Aiwa nevanhu tinosvika nemhuri yeZimbabwe tinosvika tichiri papo toda kuti taure imwe nyaya yakanyanyokosha handiti nyaya yatoda kutaura panapa inyaya yemanhambers ari kushandiswa kutumira mari dzakaita seecocash nemunhana mukuru nezvimwe zvamungada kutumira, that is kana watadza kungonanga kuGoFundMe. Kune mazita matatu ari kushanda riri pamusoro muchanoona kuti pane rinonzi Shelton Kadungure followed by Annie Betson rekupasi ndiStephen Buju handiti ndo mazita ari kushanda ende mazita iwayo ndo ari kushanda but tagara pasi nereti iri kuita nayo basa vanhu ava mawiro avari kuita tiri kuona kuti pa 2 days idzodzidzi pari kuzotanga kunetsa chinhu chinonzi kurekodha because zvinhu zvese zviri kuitika panapa zviri kufanira kurekodhwa kuitira kuti mangwanaka tinge takabatwa kuti aiwa basa rakabatwa nevanhu ava rinoda kutendwa. So zvichidaro tazogara pasi tikaona kuti rimwe zita rekuti Stephen iro Buju munhu wachona ari busy anotoshaya nguva yachona yekutoti azonotora mari azonomira mukiu zvichidii ari busy right so kana muchitumira musanyanyotumira kune vakatoona hatisi kumabisa kune vakaona kumwe because ndo vanhu vatinovimba navo vanhu ivavo zvekutodaro ivavo vanhu ivavo ndevachirenje nachirenje so saka tiri kuti zita reStephen Buju pari zvino kune vari kutoona panapa musaichimbomira kuritumira mari tichibva ipapo umwe munhu ari busy zvakanyanyanya for by the way tasina kuvaudza kuti anonzi Shelton Kadungure ndidoctor handiti so Dr. Shelton Kadungure nechebasa futi kuti vazowana time yekuti vanonyanyisa kudii kumhanya kana nemiwo hama dzangu nechebasa inodi iri kutaura so these two people tichabvisa mavidhios ese ari kuteera tichabvisa but by chance ukatumirawo aiyo mari yachona inongosvika futi nekuti vanhu vachona vamwe chete zvakare tine zita rekuti Annie Betson haasi murungu tati tigare tadi vanhu vangazongoti ko uya haasi murungu here haasi murungu asi toda kuti mutsanangurire ukama hwenyu nemunhu uyu kuitira kuti vanhu vasatya futi vangozoti aiwa ndichirenje futi iyeye alright Annie Betson yanzvadzi yangu yes haagare pano pamungafungiri kuti tinosvika tomubata napakuti naachirenje haatogare muHarare saka zvaakaita akati anokwanisa kutibatsira kuita marecords iye agara ari waaccountant nechokudhara saka ndiye asarudzwa netimu yatinayo panapa kuti haasi busy sevamwe vese nenecha futi yebasa rake accounting zvemari zvemari kumari wakaita draw 6 na 9 saka tatite vhidhiyo rino iri tichitaura kuti musazobatikana kuti chii chiri kuitika aiwa tangoti tinge tiri tinokuzivisai kuti ndo mafambiro atichaita zita iroro 1 rataurwa zita iroro ndochienda kuna mudhara ipapo haisi kurasika zvakatonakira ndezvekutoti mudhara vanotori netrack
line rake futi munhu yeye akatovagadzirira meno zvavanoita ikoko kuekoneti kwavo iko mameseji vanenge vachitongoverengawo havo vari kupi havanawo access but vanokwanisa kuziva kuti ndozviri kudi inzwai toda kuti zvinhu zviitwe zvakadii zvakanaka zvinhu zvakajeka imimi muchigutsikana kuti basa ratiri kubata tiri mumaoko akanaka vachirenje vari safe mari dzatiri kuisa towards vachirenje even $1 riri kusvika kupi even 50 cents yeko iri kuda kuti ivhure gedhi iri izikana kuti iri kusvika kwairi kufanira kunge iri inosvika mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka asi kangosendi makangano otaura inini panapa handina kana peni handisi kubata mari kune vakomana vanorova zvokurova zviyazi mangwana ngatizoite todazoita vhidhiyo rekurohwa kwakamboitwa chirenje andakamborohwa dangoemphasize panhau dzemari maviewers vachirenje ndo vari kubatsirwa nemari iyi vachirenje vari kugara panapa panze tikatoti panze hapana security saka havana mari yavainenge vainayo panapa kana vane mari yavainenge vainayo imari dzokuti vangotengawo muriwo wapa watengawo kahupfu watenge kachichichi mari haigare pano kuti musazouye tipe mari ipapo natsodedzeresa musazouye minesa kuti tipe mari hatingambowatendere kuti vagare nemari pano panze panapa regativaudze chokwadi taiseka tichiti vachirenji auzoti vanenge vasina mari but pano vanenge vachirenje vane kunochengetesa mari vanoita drama vane munhu anovachengetera mari wekutoti kana vakada kutobuda kuenda kupi vanonosangana nemapepa nezvitupa because panapa panogara nacho saka mungatisa panapa ivo vaitoseka vachitoti ndakapesa kugara $5 kare kudhara muhomwe mangu mandigare kana nesenti sandomamirira zvakadi azvakae so hama dzangu ngatimirei navachirenje takukumbirisa kuti tine link reGoFundMe aiwa rataisa kuti kudescription ngatisendei direct kuGoFund kwakanaka kuti zvoni mari iyoyo haitenderere zviri kuitika kuno kuti yawira mumaoko aSteven yawira mumaoko aShelton yawira mumaoko aN iri kungonanga direct kwairi kufanira kunge iri inochengeterwa saka mwari wekudenga vakuitire zvakanaka mwari wenyasha huru zhinji vakukomborerei inini chikurukuru chandinongotaura kazhinji ndechekuti mwari ari kudenga uko ngaarangarire mhuri idzi mwari ari kudenga uko ngaawedzerwe patapudzwa ndinokutendai mhuri yeZimbabwe makandikoshera onza vanhu vakandikoshera handaiziva kuti ndine hama dzakawanda kudarika dzakanga dzina president Mugabe mune vanhu vakawanda aidzi ndine hama dzakawanda dzine rudo saka ndinokutendai tinotenda taisa maoko chibanda media inongoti vakomana share the video like the video ndozvanongotaura chete itai kuti vhidhiyo rino iri ritoenda viral mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Said Chigotwe mubama namama bhiza rinowina pamuchawo apa rinowina national uncle ndakachifamba nababa B Chirenje naManas Chibanda wechibanda media for now tichiti much love and God bless.